Mangwanani akanaka, manheru akanaka, hama muna Kristu Jesu, zvichingoenderana nekwauri kuti mangwanani here kana kuti madekwana. Nguva dzino hama tinoda kunamata. Ungadai une zviri kukushungurudza, ungadai uri urwere, ingadai iri kesi yaunonyasonzwisisa kuti this is evil. I'm going to pray with you right now. I'm going to pray with you for your deliverance. I'm going to pray with you for your healing in the mighty name of Jesus Christ. Ndichatanga ndaverenga shoko kuna vaRoma 10 vesi ya 9. Shoko raJehovha rinoti, kana uchipupura nemuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, nekutenda mumwoyo wako kuti Mwari vakamumutsa kuvakafa, uchaponeswa. Kana uchipupura nemuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, nekutenda mumwoyo mako kuti Mwari vakamumutsa kuvakafa, uchaponeswa. Wotarisa zvekare shoko raMwari kuna mapisarema 68 vesi 19 rotaura pamusoro pemabenefits atinowana eruponeso, the benefits of our salvation. I'm going to pray with you right now, declaring your healing, declaring your deliverance in the mighty name of Jesus Christ. Kune wose achateerera, kune wose achateerera achitenda. Shoko rataura rikati kana uchivimba uye ukapupura. In the mighty name of Jesus Christ right now, I speak your healing. Be healed from that sickness right now. Believe and pray along. In Jesus' mighty name, I declare you free. Be set loose. Be set loose. In Jesus' mighty name, I pray. Ndinonyengetera, ndinotaura kusunungurwa kwako kubva paurwere wose wagara, woshaya kushungurudza nezita neropa raJesu. I declare you free right now. In Jesus' mighty name I pray. I speak against that barrenness. Kunewe urikushuwira, urikutarisira, urikudokwairira, urikutenda muna Jehovha kuti unobata mwana, ndiri kudeclare iko zvino nezita neropa raJesu. You are receiving your baby. You are receiving the fruit of the womb right now. In Jesus' mighty name, you are going to testify before the year ends. Kune uyo arikutarisira promotion, kune uyo arikutarisira basa, ndiri kunyengetera iko zvino nezita neropa raJesu. I declare that the job is yours. Even as you drop that CV uchinotsvaga basa iroro, ndiri kutaura iko zvino vatumwa vedenga ngavakuperekedze. Usafambe woga, hausi woga, ndo zvinotaura shoko raJehovha musharukwa mutana wakare. Ndiri kunyengetera iko zvino nezita neropa raJesu. I declare you free. I declare you free. That job is yours. In Jesus' mighty name. Kana wagara pabasa ipapo vasingakuone, ndiri declare nezita neropa raJesu, because Jesus is seeing you. I declare your promotion to fruition, to manifestation. In Jesus' mighty name I pray. Kana uri panhovo, if you are on that sick bed, if that disease, that sickness, if it is in your fluids, I declare you free right now in Jesus' mighty name. Ndiri kutaura ropa raJesu, waporeswa, waporeswa, waporeswa nezita neropa raJesu. I declare you free. Healing from those fibroids, healing from that cancer, healing from that virus, healing in Jesus' mighty name. Wasunungula. Shalom. Believe God and begin to thank God right now. In the mighty name of Jesus Christ, your testimony shall be permanent. Amen.